Nyala? Ah, madamama vo cottage. Murikuona kuti itsva sei. Zvamurimi murege vana vachipushira, vachibata namaoko avo asina kudzingiswa. Haakwaniko kufara kwangu. Welcome to the household, vanangu. Matigara zviyamo imai animi. Mai Grigori. Kana kuti guguletu. Ah, guguletu ndorana napo batararandi. Raiske pambren mangu asi ndorana ndafarira. Ndarandi reminder guguletu, guguletu. Hausakashamara mwanangu, I'm very streetwise. Saka mai gugu. Ndakuwai muchidaidzana nomutupo nomurume wenyu ndikati mai wee. Strike one. Ah, mwanangu kudaidzana nomutupo pano musina kuvaka vanhu vakawa muchidaidza kuti mofu. Mofu mati. Ah, zvi make sense. Munondi overwrite pano pachidziro chendakamisikidza ndomene. Ah, ndakashamara nazvo ndikati mitupo inongoda muri penyu pamakazvivakira. Pa stand number lokuseni yamune makadzimikira imi handiti. Ndiri kudya, ndiri kusineka, unoda? Uyati, ndine umwe usineko hunofisa. Hapa, mira nsengi. Saka pandawanje muchidaidzana nomutupo ndikati vanhu vakudofunga kuti pano ndepamufu. Kandi ndepamasivanda zvapo. Ndidi kuoverridewa. I don't normally use my totem. Mind you, I'm a Christian. I have Christian values. I don't really use my totem. But ndauna kuti mutupo kaukatoka pano vanhu vakudofunga kuti ndepamufu. Ini ndosara ndava chiruki. Ndaita mashu. Saka musadaidzana nemutupo mwanangu pano amudaidzana nemutupo handiti hehe, but welcome to the household. Cottage ndiyoyi. Mune muchisheya naLupita. Nimachiona chana chokuvhasiti chiya. Joy Lupita. Munongovaziva vana vekuyunivhesiti memuchingo memuchingokohomedzeravo nekoko handiti ndaona pama makazarura mvura. Hatina kuvaka dhamu pano. Mvura iyi nyangwe iri yomubhoho hai. Tinochengetedza mvura mama. But welcome. Ndafara. Chandifadza chizhinji. Ndechekuti ndakubvunzai kuti four to the power two mukandiudza. Ndoda vanhu vanouturu hunokakata pano. Good you.